Kazwe zvakare vana vaMwari munofanira kunge kuchingamidzai kuchirongwa chenyu chemazuva ose konai pastor. Pachirongwa pano kune vatanga kutibata nhasi tiri kuedza kubatsirana kupindura mibvunzo yetogona kunge tiinayo inopindurika neumbowo hunowanikwa mukati mebhaibheri. Vatanga kutibata Mwari akukomborere, vatagara tiinawo Mwari akukomborere, vari kuunza mibvunzo Mwari akukomborere. Tisaregedza kuunza mibvunzo, ndo zvinoita kuti chirongwa chedu chirambe chiendera mberi. Regai tibva tatarisa mubvunzo wokutanga wakabvunzwa neimwe hama yedu uri panapa, uri kuti iwo kunai pastor, zvinoreva here kuti bhizinesi rekuchengeta imbwa haritenderwi according to Deuteronomy 23 verse 18? Regai tibva taenda kuna Deuteronomy 23 verse 18 yacho tinzwe kuti inoti kudii, tigoona kuti tingabatsirana sei pamubvunzo iwoyu. Deuteronomy 23 verse 18, thou shalt not bring the hire of a war, WHORE, or the price of a dog into the house of the Lord thy God for any vow, for even both these are abomination unto the Lord your God. Usaunze mubayiro kana kuti mutengo kana kuti price kana kuti mari yawanikwa kubva kuufeve, kupombwe chifeve kana yembwa, ndo zviri kutorwa pana mimba yaMwari wako, nekuti zvese zviri zviviri zvinonyangadza Mwari. Now takambodzidza mumashure kuti kana tichiverenga bhaibheri pane maprinciples atofanira kutanga taziva. Basically there are 8 very important ones of those principles. Imwe yacho takadhira nayo inonzi context, and kana tichidhira necontext iri pairi, there is the historical context, zvaiitika munguva yakanyorwa nyaya iyi, and then there is the immediate context. Pandiri kuverenga vhesi yandaverenga iyi, pamusoro pacho nyaya yacho yambobva ichiti kudii, ko pazasi pacho yazopera ichiti kudii, inonzi immediate context. Saka pataverenga vhesi ya18, I want us to look at the immediate context of verse 18 kuti taappreciate parotaurwa nenyaya dzechi. Saka rakaendende pavhesi 17 munzwe kuti inoti kudii, inoti there shall be no war, WHORE, ndokuti harlot, there shall be no harlot of the daughters of Israel, nor a sodomite of the sons of Israel. Thou shalt not bring the hire of a harlot or the price of a dog into the house of the Lord your God for any vow. Saka ukatotasa verse 17 unondoona kuti zvinhu zviri kutaurwa pa zvinei nezvipfuwo kana nemhuka. Pari kutaurwa nyaya yevanhu vanosvibisa miviri yavo kuburikidza nekuita upombwe. Dzingava mhombwe chaidzo dzokuti mukadzi ari kudanana nevarume vakawanda, kana murume ari kudanana nevakadzi vakawanda vasina kuroora, kana kuti ingochani. Okay, so paunouya pavhesi 18 is still the same context. So inzwi iri ratranslatewa kuti dog rinonzi Caleb, literally rinoreva imbwa, literally rinoreva imbwa, ndosaka vaitranslate vakaita go for dog, but maybe they did not consider the immediate context and the proverbial meaning ya Caleb iri kushanda ipapo, or maybe you want to call it the metaphorical meaning or whatever it is. Takambozvidzidza mumashure futi kuti sometimes you don't translate literally. Patakabvunzwa mubvunzo kuti ripi bhaibheri chairo rinonyatsoita, pandakazoti ese anoita, because rimwe rine advantage yaro, rimwe kana makaiposa iyo itsvagei paplatform pamunoiwana. Saka translating Caleb literally into a dog, that shows kuti they ignored the immediate context yemavhesi ari panapa. Why do we say so? Caleb uyu aifanira kutranslatewa achireva a male prostitute kana kuti ngochani, homosexual. Ndo the metaphorical meaning of Caleb, ende ndiyo inoenderana necontext yezvinhu zviri kurambidzwa naMwari. Mwari asi kuda mari dzese dzinouya vanhu vaita upombwe nemhando dzaho. Saka hatingogoni kuti pfekerei imbwa ipapa, tototi imbwa chaiyo chaiyo iri kutaurwa. In fact mukaenda kuna zvakazarwa chapter 22 verse ya 15, zvakazarwa 22 verse 15, for outside are dogs and sorcerers and warmongers and murderers and idolaters and whosoever loves and makes a lie. Kunze kweguta uko ndokurunzi, kunze kweguta kune mbwa nevaroyi nemhombwe nevaurai nevanamata zvifananidzo, nani anotaura kana kufarira kuita nhema. Saka ndinoti hadzisi imbwa dzinoti huhu dziri kutaurwa apa idzi. Mukaona wafunga kuti huhu dziri kutaurwa apa, then you are ignorant of this thing chatiri kuti context. Saka wafunga kutsvaka kuti ava vanhu vari kutaurwa apa, kana vakuzonzi imbwa vanenge vari vanhu vakaita sei. Ndo pane the second meaning ya dog in the Bible, which is metaphorically referring to sodomites or homosexuals. Saka business rembwa itai makasununguka. Deuteronomy 23 haisi kurambidza kuita business rembwa,
zvachose iri kurambidza vanhu vanoita upombwe, vofunga kuti they can appease God paupombwe hwavo nekuda kuchenesa mari yavo pakuisa mundiro yekuchechi semupiro. Ndozviri kurambwa panapa kuti mari iyo inonyangadza Mwari because yawanikwa nenzira Mwari yaasingatenderi. Saka hapasi kutaurwa zvembwa dzinoti hu panapa, pari kutaurwa dzinozonzi nemadzimai uri imbwa yemunhu. Kanzwa vana mai vachiti uri imbwa yemunhu, havasi kuti waane muswe waakuti hu, but vari kuti hunhu hwako nemabasa ako nemaitiro ako anotoredzera paunhu hwembwa. Saka vari kutaurwa apa vari mubraketi revamwe vese, sodomites, harlots, and the dog yacho which is a male prostitute. Ndo zviri kurambidzwa panapa. Saka musununguka henyu vanhu vaMwari, if you are breeding your dogs and selling the puppies, kana paine pazvinorambidzwawo maybe ndepamwe kwete pana Deuteronomy chapter 23 verse 18. Mwari atikomborere. Amen.